Pavhesi number 10 patinoda kuti tinzwe kuti Mwari vanoti kudii. Ndichangoverenga eyi chete. Kutya Jehovha ndiko kuvamba kwouchenjeri. Kutya Jehovha ndiko kuvamba kweuchenjeri. Yayaya. Toda kuti tiinde pamberi paMwari tichinamatira chimwe chinhu chinonzi kutya Jehovha. Hakusi kutya kwese kwakashata. Haisi fiye yese yaunofanira kudzinga muupenyu hwako. Kune kumwe kutya kunobhadhara. Kune kumwe kutya kwakanaka. Apa pari kutaurwa kamutyire kakanaka panapa. Kari kunzi kutya Jehovha ndiko kuvamba kweuchenjeri. Regai ndipatsanure ndichidai so. Munhu wese icandidate yechipfambi. Maiwe maiwe zvangu maiwe zvangu zvakuda kunditakisa zvanda kutaura pano. Ndati munhu wese icandidate yechipfambi nokuti maziso unawo. Utori handsome pauri ipapo nokuti hakuna munhu wakashata. Ndosaka munhu wese asina ane munhu anomuda. Saka uri candidate yechipfambi asi chinokuchengeta kutya Jehovha. Munhu wese icandidate yekuba, uri mbavha iwe pauri ipapa. Ndati meso corruption, uri candidate yecorruption pauri ipapa. Asi chakakuchengeta hakusi kuti waigona kutya Jehovha. Uri candidate yekuroya pauri ipapa. Usanditi handiyo, ndati uri candidate yekuroya nokuti zvinoroyesa zvacho unazvo, maoko nemakumbo unawo. Kunowanikwa kwandunge unogona kukuziva kuti anowanikwa kupi ukaenda iwe. Saka uri candidate ukaenda kumaporofita iwe. Asi chinokutadzisa kutya Jehovha. Maiwe zvangu, uri candidate yekutora varume vevanhu yekuti mota dzembinga dzinomira. Asi chakakuchengeta kutya Jehovha. Uri candidate yekuchiita iwe pauri ipapo. Asi chakakuchengeta kutya Jehovha. Uri candidate yekubuda nepahwindo mwanasikana kana mwanakomana. Chakakuchengeta kutya Jehovha. Uri candidate yekutora madrugs nekuputa mbanje. Chakakuchengeta kutya Jehovha. Vamwe venyu makatombodziraira muchikura, but kune chakazokuudza kuti siya. Ichocho chakakuudza kuti siya ndo chiri kunzi kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo. Zvoreva kuti mai vanorarama vasingatyi Mwari vanoita mabasa akaipa. Musikana anorarama asingatyi Mwari anoita mabasa akaipa. Mufundisi anorarama vasingatyi Mwari vanoita mabasa akaipa, nokuti variko vaprofita vari kutora vakadzi vevanhu, nokuti kutya Jehovha hapasisina. Generation yedu haichatyi Mwari, nokuti unogona kuroya uri muchechi, unogona kunyeya uri muchechi. Uri candidate yekunyeya pauri ipapo, nokuti muromo unonyeya unawo. Uri candidate yegodo iwewe, nokuti zvese zvinoita kuti uzogodo unazvo. Asi da kuti uinde pamberi paMwari woti ndidzidzisei kutya Mwari, nokuti bhuku yati kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo. Zvoreva kuti zivo rinotanga kana waakugona kutya Mwari. Zivo rinogona kutanga kana wagona kuteerera mirayiro yaMwari. Mirayiro yaMwari inonetsa kuchengeta, asi chinogona kukuchengetesa murayiro kutya Jehovha. Mitemo ine gumi inonetsa kuchengeta nokuti vakazama kuichengeta kare kuine matombo vachitakwa, but bhuku rinoti kune mukadzi wakabatwa achipfeva. Izvo zvichinzi ukabatwa uchipfeva unofa, but chivindi chakamudzidzisa kundopfeva. Maiwe zvangu, zvoreva kuti jere haripedzi misikanzwa yevana, shamhu haipedzi misikanzwa yevana, kupopota hakuziko kunopedza misikanzwa yevana. Asi namatira vana vako kuti vatye Jehovha, kuti kana wakuvatsiura vagone kuteerera, kuti kana wakuti usabata agone kusabata. Saka da kuti uinde pamberi paMwari nevanakomana wako woti ndipei vanakomana vanotya Jehovha, ndipei vanasikana vanotya Jehovha, ndipei varoora vanotya Jehovha, ndipei murume anotya Jehovha. Da kuti uinde pamberi paMwari wobva wakumbira nyasha dzekutya Jehovha, wokumbira nyasha dzokutya Mwari, dzokuti kunyange watadza hana yako ngairambe ichirova, mwoyo wako ngaurambe uchikuyeuchidza kuti zvawaita hazvisizvo, usina kubvisa chegumi, mwoyo wako ngaurambe uchikuti hazvina kunaka zvawaita. Waona nherera ichifamba isina kupfeka, mwoyo wako ngaurambe uchikuzivisa kuti wadiko waita zvakanaka. Da kuti uinde pamberi paMwari woti dzidzisai mwoyo wangu kutya Mwari, dzidzisai meso angu kutya Mwari, Dziisai tsoka dzangu kutya Mwari, dziisai maoko angu kutya Mwari, dziisai mwoyo wangu kutya Mwari, nokuti tese tiri kandidate yezvivi, asi chinotichengeta chimwe chete chinonzi kutya Jehovha, chinonzi kutya Mwari. Minana haichaitika nokuti hatichachi Mwari. Elija anga ari munhu sesu, but bhuku rinoti akanamata nokuti anga akarurama. Mwari anonzwa munyengetero wevakarurama. Bhuku rinoti tangai kutsvaka zvoushe hwokudenga nekururama, zvimwe zvese zvozotevera. Toda kuti uinde pamberi paMwari wokumbira nyasha dzokutya Mwari, nokuti haugoni kururama kana usingatyi Mwari, haugoni kunakira naMwari kana usingavatyi. Da kuti uinde pamberi paMwari. Haisi nguva yekutya zvidhoma, haisi nguva yekutya nzara, haisi nguva yekutya vanhu, haisi nguva yekutya vanhu, hasi nguva yekutya Mwari, haisi nguva yekutya shamhu, hasi nguva yekutya Mwari, haisi nguva yekutya kuonekwa nekereke, hasi nguva yekutya Mwari. Vamwe vanotadza mudzimba dzavo, vamwe vanotadza vari pakavanda, asi bhuku rinoti achaona, nokuti anoona zviri pakavanzika. Iye anoona nokuverenga bvudzi remusoro wako. Anoti zvese zvichaitwa pachena, zvamakaita mudzimba dzomukati zvichabuda pachena, zvichabuda pachena, zvawakaita pakavanda, iye Jehovha anozviona. Zvausingadi kuti vanhu vazive, Jehovha anozviona. Zvaunoona pakavanda, zvaunoita pakavanda, Jehovha anozviona. Asi kumbira nyasha dzaMwari kuti ini 2023, Mwari ngandigone kukutyai, Mwari ngandigone kukutyai, Mwari ngandigone kukutyai. Dzidzisaiwo rurimi rwangu. Iti Mwari, dzidzisai rurimi, dzidzisai rurimi, rurimi rwangu ngarukushei, ngarutye kureva nhema, rurimi rwako ngarutye kupupura nhema, rurimi rwako ngarutye kutaura kwarusina kuswe. Iti Mwari, ni 2023 ndidzidzisei kukutyai, dzidzisai meso angu Mwari, dzidzisai nzeve dzangu Mwari, dzidzisai nzeve dzangu kuti dzigone kukutyai. Iti Mwari, dzidzisai mweya wangu. Iti Mwari, dzidzisai mweya wangu kuti ndigone kukutyai, nekuti kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo, ndiko kuvamba kweuchenjeri. Kumbira nyasha dzaMwari, kumbira nyasha dzaMwari, kumbira nyasha dzaMwari, kumbira nyasha dzaMwari, kumbira.